asati kumaketa kababhedhi yako andiwa maketa ai kana unondiperera njodzi yacho saka guys amanaka ndambokupeiwo inspiration kuita mabasa akasiyana-siyana kazvirevi kuti iwe kana basa rako uchifunga ndere pasi hakwasi kuita imba ndo zvinhu zvanoda ngokuti unogona kundorima munda mevanhu ugotokwanisa kuvaka stand, unogona kundosakura mugadheni mevanhu ugotokwanisa kuvaka stand. Sister vangu Omie yapano vaudze kuti basa rako nderei? Ndaizi murisi ini ndiri Madhumbe ndinoshanda mumba but ndozvinoita Mwari pashoma ipapa. Wane makore mangani uchidhumbe na? I think kubva 2009 kusvika nhasi 2020 minus 2019 ameno 9 10 11 12 years ndizvo here sekuri muchatitevera ndinayo 12 minus 9 inotipa 3 2000 saka about 13 years ndizvo foni iri pano matofu asangana ndakambodhumbenawo kaini saka takangofanana 2022 minus 2009 13 ndandagona so 13 years sister vangu vachita zvekutsvaira mumba kujoni ndangofarira the fact yekuti nyango zvenyu vanhu vakazonzi joni yadi sisi vangu vane pekugara. Stand mane mayezi mangani muchitatarika? Ndakutatarika stand ndakatenga 2013 ndakatenga 2013 stand ndobva ndamboenda ndikaita 2 years ndokuzodzoka ndokuisa box ndokuenda ndokunoraiza mari mungoziva mari ndatochenda dziri shoma ndokudzoka futi ndokudira ndokuisa box ndokumbodzokera futi ndokuya ndokusimudza ndokusvika ndoinonzi workplace ndochi inonzi concrete ameno kana workplate kana concrete achizive da atinatozii kuti ndoshanda here but mukati macho chireroka hazvina basa akasviba izvo handimakapandu vakwanosviba here mada kuti paite machilds kuti ichi makadi henyu muno mudomu jaini apa pekutanga waida kuti iite zvinhu wazobvisa akakura. I cannot wait muchepati ndomanje ichi chii chichiratoita asi zvikumozvoona kuti senyerera dhayapa mozvoona kuti zvonishungudza kuti mumba matosvika pakuti hauswa zvoreva kuti zvinomboita zvichigombera agombera ungodzoka mozviona manje kusvika window level of uswa handi apa hatitonopera ikwane ikitchen zvokufamba here basi kuzviona kwese yenyu kuti asindakambokuonai somewhere. I don't know. classmate yangu baba kupi kwachoni kwachiota bumburi muri kwachiota ivo varatidze classmate of chiota but iwe uri kwamutoko here ini ndiro kwachiota so wazotenga stendi ndakatenga kunoko kozi ndokwandakakunza kuwanira ndakaona kuti nguva iri kupera ndichishaya ndaimboda marondera but zvaisaiti cause I was saying kuti pamwe munhu anonga ari kumarondera maybe anozovakirawo kumarondera kwese unongoenda iko kuchi kune machimabhati ako kwachakwandira unofara asi techotoenda neseri guys hande neseri nepashi kuseri kumba kuvanhu saka iri ivhurande wapo uchaita plasma door my sliding guys ndiri kutojoka hangu wow sa
outside kumba kana tambosuka wazve pamusha penyu ureiti saka tati 1 2 3 4 5 6 7 chete look at the maid Madhumbe kwira mugoma Madhumbe kwira mugoma hadzigona kuchazvidikisenza gadheni iyi ndo kwachaisa gadheni redu apa imba yawo mijani Madhumbe laudzo munomuona here Madhumbe laudzo Madhumbe lili uyationa ikoteji ndo ino saka iyi ndo imwe iwe saka imba yako haina 7 rooms ine 7 iriwe hamiri 7 uyakazodira kitchen na uyu ndo manje kitchen madining nematoilet but vanhu Omie wacho mudzi wemba ini ndindodzeda zvendepa vachikira gomoro kwaMutoko guys praying for the house. Yeah. Before and after. Sasa uyazotora yawo ndio uya ku celebration indakuisha ndio chuyoko my house. Ladies and gentlemen, social media has been paying me well. This is my house. Ndakaiva kane 2 months. You see? Unozvionera Diamond kusema munofana kuita shungu musashoda kutaura mukasashoda kutaura munokwanisa kuzongonawo pari mudhuri wemba. This is my house in Mutoko. Mutoko chiiziya Mutoko center side zipi kwamaponga udzo my house. Try selfie. Hippe. Ndazoseke umaembe pakule. Cameraman wacho ari serious. Hai wabasa rake uri. Mwana nakiro. Cameraman ase. Je ase Basa rake uri. Diamond wadzimbe mukaita. Vasina uchapanya shungu. Unoziva? Azwa kutopedza uchitoda kuvagwa. Bhaza pachangoisa rufinga. Izvozvi wozodi wahafu inoita kuroita kutora inoti chacha pane pasipinda marata akaita sei and then chacha basa half and then tozona tapeta hanzi vakati vacha magazini vakati vacha magazini inodasa kumbozviona bosi hanzi anitokuvanhu bosi kana muri masaidi kudai hanzi munopureka asi vachazoita pavachange vakuplus kusachi timacrekutu okuvhara makreki wambomiramira totoda kutozouya kutoita muneiba ndouyawo papapo bonipa here ona gomo riya riyadha iroro nerimwe kuseruka chidzosa kumba kwediwe ava vana mabhidhi vapedza wogeza manje ine iri redio kuyekera sambosvika kwese here ukatora kwachihotera kwava kunoka makabva matama mukabva kwachihota mukaya kunoka saka uri kwachihota mukuda kutipedzera njipo asizilaunji rake rakakura
Obvious zviri pachena zviwe. Inini ndinozama kuona kuti iwo doita zilaunji rese rakadai. Iwo timbotadza zilaunji somewhere. Saka like rese kitchen iri kumuseri. Kuside kwayo. Ndoda chaizvo. Dream lounge chaizvo. Unoudza vanhu kuti ndakadzisvika ndiro guys. Can you see my place? Wakamopa zve. Chuya apa pauta. Unoda kuti kudima shoko ikupesera kuvanhu. Uya timire takatasa kudining lounge kwedu. Mashoko angu ekupesa ndongoti. Basa ibasa. Mari imari. Asi depende kuti jango uchiwana yakawanda unogona kutadza kuwana chekuita. Vane shoma vachitoita zvakawanda. Uye zvechimwe chatodza ndoti kana uri kushandira kunze ungoziva kuti uchadzoka kumba. Ganzirisawo kumba kwaunogara kuitira mangwana. Aibeka kure nasikana. Ndoda kuti ndiwe ndidojire Mutoko. Mozviona ere mashamarenzi? Ini ndiwe ndidojire kwa Mutoko. Mashamarenzi kwa Mutoko imbudzai mwana kuti kunyango kuchipisa zvako kuchipisa. Asa kuri right. Pane mukomana anondifarira zingaita anogara muno kwa Mutoko kuno. Hausi kuona blessing somebody ere? Still iwe ndomuziye mpese. Takakura tese kubva 2000. Acho ndanga chondifonera chiti munondiudza kuenda kwa Mutoko. Akawana. Uri kumuda yako? Akawana. And single. Aiwa ari single zveshua. Iwe single guy. Ndine crush. Iwe singamuzivere. Hazvina basa. Saka guys, pamwe zvidenda ndakutonzi Mutoko. Yes. Ndiri Mutoko. Gomora rinonzi cheese dera. Mutoko. Mutoko mutemwa. Ndoti tiri pano. Guys, bye takuinda hangu. Arega tichimanya zvamwe zvosvika late asada fara ndaonawo pa uri kuita vanhu pako. Guys, kuita basa rekusuka ndiro zvireve kuti. Ini ndingo kutenda shero. Kuchua all the way drive line. Ini zvangu. Ini. Saka guys, ana Omie guys atipingire tune more than yendi kuziva nditi. Pane pakambobva ku South Africa katombo yakambotogosa tina muku kazoenda ku South Africa katombomuona tikaenda out wotese ko zvino zvindasomufambirawo muona manje. Zvino chitombo chokandirwana. Leo so this next time pamwe unozoya pamuchato wangu. Obvious.